kuri tete? Pachipamwe kuri seikoko? La kuri right. Indinonzi mukoma Sly, ndiri ku Sly Media TV. Alright, kuri sei ku Sly Media. Ku Sly Media kwakanaka, asi takatida kunzwawo side of your own story tichitarisa maringe nehanzvadzi yenyu Tina Shemere kuti muri kunzwawo sei nemamiriro akaita upenyu hwake iye zvinezvi tichitarisawo zvekare tichibva kumashure pamakanga muchigara naye semhuri asati aenda kuKenani kwaari kunamata kuchipostori chinotungamirirwa naMadziBaba Ishmael. Ini pakaenda ndakarwadziwa kutaura chokwadi. Handina kufara nazvo, zvinhu zvakandibata, asi semwana mudiki kwaari handina zvandakakwanisa kuita. Imimi panguva iyoyo yaakaenda mairwadziwa sei iye munhu ari kuti ndakuenda kunorarama kuKenani kune upenyu hwakanaka? Makamaonei? Chakandirwadza ndechekuti iye paakaenda haana kunge ataura kuti ari kuenda kunzvimbo yakaita sei uye zvii zvinenge zvichiitika kunzvimbo ikoko. Iye ndiye akatanga kuenda kunyadzira kuKenani, then isusu ndobva tasara kuno kumasvingo nemudzimai wake nevana. Pasara kudaro mukadzi wacho ndiye akazotisanangurira sizere kuti kunzvimbo yavari kuenda ndiko kwakaita sei, achiti isusu kwataakuenda kunogara tete inzvimbo yekuti inini kana muchida kushanya ndinotanga ndabvunzirwa kumweya, kana mweya watendera ndo pamunotenderwa kuuya kuzotiona, kana mweya uchinge waramba hamutenderwi kuuya. Then ukama haana zvake kutaura panguva iyo kuti ukama hunenge husisiko, asi aingoti kana uye tikafa hatitenderwi kurara mumba, tinovigwa musi uwoyo, uye kana ndichinge ndanonoka kuvigwa ndinenge ndafa usiku, asi mukanonoka kusvika munongotowana ndikubate muromo ipapo. Zviya zita renyu rakazara imimi munoitwani uye muri wechingani muimba yana Tina Shemere? Sorry? Imimi zita renyu rakazara munoitwa ani uye muri wechingani mumba yana muri wekumba yana Tina Shemere imimi? Ini ndinonzi Nesi, ndiri hanzvadzi yaTinashe. Mai vaTinashe namai vangu mukoma nemunin'ina. Alright, aiwa tinotenda. Pandinoda kubata nekukasika ndepekuti mazuva avakanga vakuenda mukadzi nemurume tiri kureva Tina Shemere pamwechete namadzimai Dudu vakanga vachiwirirana here kuti handei? Pakutanga Dudu paakandiudza nyaya iyi, Dudu aisaratidza kubvumirana nazvo. Aitoda kutiza but haana kuda kuudza murume wake chokwadi. Vanga vasingachaudzani panguva iyoyo, because paakaenda Tinashe kunovaka imba yaakavaka kunyadzira, vanga vari vanhu vanga vasingachaudzani nenyaya yokuenda uku. Dudu waida kutotiza achiti ndiri kutotsvaga mari yekuti ndiende kuZambia, ndoda kuenda kunoita basa pafilling station yandawanirwa basa kudiki. Tikati ko imimi munenge muchitizirei, hatisi kungotaura chokwadi kuti handidi kuenda. Zvikanzi zvinonetsa kuti ndingoramba. Then adaro tobva ndatofunga kuti zvaari kuramba kuenda acharamba akangotsikirira nyaya yekuti yekusaenda. Ndobva atoti kuvana 2 vakomana, firstborn nemutevedzani wake, ndiye akatopfurira vana ava kuti nini kana musingadi kuenda musaende, munoramba. Panguva yavanosvika munongotevedzera zvavanenge vachida zvese, asi pavanongoti pindai mumota munobva matisa. Then
ndizvo zvakaita mukuru wacho vakati vatorongedza mabhegi zvese vaisa mumota akuva tichipindai mumota ndopaakatiza mukuru wacho ndobva mukuru uyu akatotiza ndobva auya kumba kwangu but paakasvika kumba kwangu inini ndanga ndisiko kumba. Okay, saka asara panguva yakasara akasara achienda kuchikoro here? Mukuru ndakasara naye akaenda kuchikoro, akanga ari form 3 akaenda form 3 yake akapedza, akaenda form 4 yake akapedza, akanyora akapasa, ane 7 subjects dzake English neScience. Wow, tichigara naye. Okay, ngatidzokerei pamazuva ekuramba kwamadzimai Duduzile. Chavakanga vachirambira vakakuudzai here mareasons imimiwo satete kuti handisi kuda kuenda kwatinoda kunzi natinashe tiende? Ekutanga airambira aiti ndoda kuchengeta mai vangu nababa vangu nekuti havana umwe munhu anozokwanisa kuvachengeta. Ndo reason yake yakanga iri yekutanga. Then chechipiri aizanzwisisa zvinhu izvi zvimaitikiro azvo kuti why inini kuchechi kuti chizonzi ndinge ndisingakwanisi kuona vabereki vangu kana hama dzangu. Saka izvozvo zvinhu zvaanga asingatonzwisisi, asi semunhu aida munhu wake ndofunga zvinhu zvakamuremerawo kuti azoramba kuti paakazodzoka tinashe akuzotora mukadzi. Yanga yava takatotamba Christmas tese kumba kwangu, tikatamba New Year tese kumba kwangu. Then musi wa2 ndini ndakatomuperekedza ndikatomusiya mubhazi reInter-Africa paKokomota achiteera. Zvinhu zvisinge zvaenda zvese zvimwe zvavaiva nazvo, asi imwe midziyo vakatotengesa vachiri kuno. Midziyo yakavakatengesa vakatengesa zvinhu zvakafanana nechii? Vakatengesa ma-TV, mafriji, stovhu, vachiti hanzi hatitenderwi kuona TV. Asi hanzi mafriji vaifunga kuti kuda hakuna magesi here handizii. Alright, takatarisa kuramba kwaita Duduzile, madzimai Duduzile vasati vaenda ikoko, zvinoratidza kuti kuenda kwavakazoita vaida munhu wavo, asi munhu akaenda zviri against wish zvokuti akambunyikidzwa, asi zvakuti anga asina choice nekuda kwokuti murume ndozvaangaita, asi huipi hwazvo hwokuti asaone vabereki, asawadzana nevabereki, zvinhu zvaakanga asingade kuita iye personal. Achienda paakazoenda ndichimuperekedza anga atochinja mind yake because murume wake anga ambodzoka kunoko achitora zvinhu. Saka ndonatso kuti kuda paakadzoka pane zvaakadzoka nazvo zvakaita kuti pfungwa yake ingochinja, because panguva iyoyo yatakagara naye akatanga kuva munhu yakutonzwa kufarira Mazuva Ishmael vaya nezvese zvaiudzwa nekunzvimbo kuya kwakuenda zvazokuti unotoshaura kuti munhu uyu abatwa nei zviza zvokuchinja pfungwa dzake kusvika pakadai. Akati nei ndikuenzi wazozviwanepi ndakutoripo isusu tinenge tiri kunyika yekukenani yakanaka, imimi munenge muri vekunyika zvokuti akatsanangura zvese zvokumbosungwa kwavo, vakambowanzi vakambosungwa vakawanikwa njema dzakangoregedza here kumapurisa. Ndikati ini hangu kutaura chokwadi handisi kuzvinzwisisa. Madii masiya henyu mwana, because inini munhu wandainyanya kurwadzirwa mwana angaenda natinasi. Wavakaenda naye kunhingirikini wavakaenda naye kunyabhira, wavatori naye ikoko. Ane makore mangani mwana uyu tisingataure hedu kana zita rake? Mwana uyu akaenda ari form 2 achienda form 2. Zvinoona kuti chikoro chakabva chaperera form 2. Form 2 haana kutoidzidza. Akaenda achitoenda gore reform 2 because vari kuno kwacho vakatoregedzwa kuenda kuchikoro vachiri kumasvingo. Imimi makawana here mukana wokumbotaurawo nehanzvadzi yenyu natinashe kuti hanzvadzi makawana here mukana wokumbotaura naye asati aenda kunyabhira kuti nzira yawatora iyi haisi nzira yakanaka kana kuti nemiwo maitoda kuteverawo iko?
ini kutaura chokwadi sina chekubva aenda handina kana kumbotaura naye kana musi wani kana ini pangava pafoni pangava even kuteksta chero message handina. Ko achironga kuenda kunogara ikoko makambowana here mukana wekutaura naye? Haana kumbobvira ataura. Watakataura naye mukadzi ndiye akatotiudza nyaya iyi. Alright. Ngatichidzokerai kumashure toda kutarisa upenyu hwakanga huine hanzvadzi yenyu asati aenda kunyabhira muchihukompeya nepa ave iye zvinezvi. Tingati munhu abudirira here semunhu ave muKenani akanga abva kumasvingo kwavari kuti ivo munyika izere nematambudziko? Ini kubudirira hangu handikuoni. Ndakatarisa picture yaDudu pandakaiona izveni pasocial media. Yakatanga kubuda ndakarwadziwa handisi kunyepa kuti munhu wandaiziva akatsvukirawo akasimba aizviraramira upenyu hwake hwakanaka mhuri yake pasina kana zvinhu zvainetsa. Tinoziva kuti muupenyu matambudziko ariko tine zvatinomboshayiwawo asi nokudaro Mwari vanongoramba vachingotitengechisa tichingorarama. But life iyi yavari kurarama kutaura chokwadi nehangu haindifadzi. Pane zvaaitaura painterview yatakaita nayo pano paSly Media TV, zvimwe zvakaita kuti mumunzwire tsitsi iye nemurume wake hanzvadzi yenyu Tinashe. Ndezvipi zvaaitaura muinterview iyoyo zvamunoti izvi zvikaizvi zvakaita kuti mwoyo wangu udzikire zvakanyanya? Ekutanga atosviba aonda. Ini Tinashe angukusikaita handina mbovhira ndaiona basa abva kuno handichomuzivi kuti akaita sei akatsvuka because Tinashe mukarati by nature. Mukarati chaichai aende akasimba munhu akakura akatosimbira. Then yapanashe picture ndakaiona from afar ndichizuma video paitaura vamwe madzibaba. Haasisiri Panashe wandinoziva. Panashe ndio mumwe mwana wavo iye? Haasisiri Panashe wandinoziva. naDudu haasisiri Dudu wandinoziva. Saka imimi kwamuri zvechishuviro chenyu ndechekuti chii takanangana neupenyu hwesarudzo yakaitwa nemuroora wenyu pamwe chete nehanzvadzi yenyu? Ini shuviro yangu ndandishuvira kuti Mwari avapa madziso emweya nendangariro dzemweya vagona kuona chakashata nechakanaka, chakavanzika nechisina kuvanzika. Vaziva upenyu hwavari kurarama panguva ino kuti upenyu hwakanaka here, upenyu hunozovaendesa kudenga here. Alright. Tiri kuSouth Africa kwaakanga achidriva marori achiita cross country, pana here dzimwe nyaya dzinoratidza kuti Tinashe akanga achirarama upenyu husiri right kunze kwekudriva hake matraki iwayo? Hatina here zvimwe zvinhu zvakafanana kana kuti one macriminal records zvatingati pamwe akaona kuKenani sekusafe house kwekutiza mabasa akashata kana kuti akasangana nawo paaita basa rake achishanda kuSouth Africa kana muno muZimbabwe? Tinashe ari kuSouth Africa airarama upenyu hwakanaka, airarama upenyu hwaifadza achitotibatsirawo isusu sehanzvadzi dzake. Mashoko enyu ekupedzisira amungangoda kutaurira ruzhinji rweZimbabwe nevakateerera vari kuPlaza kuLily Farm ikoko vanoona social media, vanoona paSly Media, ndeyekuti chii amai praise? Ini kuvanhu vari kuLily Farm munamato wangu ndewekuti Mwari dai avapa madziso emweya nendangariro dzemweya vaona chakavanzika nechisina kuvanzika, vaziva Mwari wavanonamata kuti munyika
muupenyu tinorarama tinamata Mwari umwe chete anova iye Mwari ari kumusoro kudenga vakatumirwa iye mwanakomana wake Jesu Kristu kuti ave mubatsiri weupenyu hwedu, kwete kunamata munhu, kunamata Mwari waIshmael. Ipapo ndaikumbisa dei Mwari avabatsira avazvura ndangariro dzavo, nokuti chokwadi hatizivi kuti vanhu ava vanhu vakainitiatwa here kana kuti vanhu vakaitwa sei. Handitozivi ndingatsanangura ndichikudii, because nharo dzavainadzo chero even uchitaura navo unotoona kuti hadzisisiri ndangariro dzemunhu akatorurama chaiko wandaiziva kubva kare. Saka dei Mwari angovabatsira avapa madziso emweya, ndangariro dzemweya, vaona kuti Mwari wavari kunamata ndiMwari here wakabudisa vana veIsraeri munyika yeIjipiti. Takatarisa yavari kuti Kenani inogona kutova ichiita muupenyu hwavo. Dai Mwari avabatsira ipapo. Aiwa, tinotenda Mwari tikaramba tichimunamata tichimukumbira, dei Mwari angoitawo kuti ave nechimwewo chinobatsika kuti vadzoke. Tinovada kuti vakadzoka nemaoko nemwoyo wese nekufunga kwete tinovada. Hanzvadzi yangu, muroora wangu, vese nemhuri yavo tinovada, uye vana amai vese nanasekuru nehama dzose vanovada. Kutorwadziwa mukaona tichitaura kudai, kurwadziwa. Tinoti munhu wandakaberekwa naye handichakwanisi kana kumuona, handichakwanisi kana kufara naye, wava nevamwe vanhu ndovawo kuti hama dzako. Zvinhu zvinorwadza mufunge. Aiwa, tinotenda, tinodaira kuti Mwari. Chimwe chikumbiro changu ndechekuti hurumendewo yeZimbabwe nevatori vematsano dai vatibatsira vane vana vasingakodzeri kugara imomo, maunda 18 vari kuabhidwa in terms of education, health nezvimwe kungovawo vana vakasununguka, chinhu chinofadza. Vakwanisa kutipawo vana ivavo. Ina hangu ndikungoda mwana kunyanya, hanzvadzi yangu ndinoida, asi ivo havo vakaramba, ngavatipawo mwana. Ndo chikumbiro chenyu, mwana. Ngavatipe mwana uyu wakabvira form 2. Avo vadika avo futi kana vachigona vatipa ngavatipe. Alright. Tinotenda kuti hurumende ichanzwawo chikumbiro chenyu zvekare, nekuti vakatotanga iko kutora mapurisa nevemapazi akasiyana-siyana, neveministry of health vese vachibatana pamwe chete, neveministry of education vakasvikawo zvekare ikoko vachinodzidzisawo kodzero. Tinodaira kuti hurumende yakatotanga kudaira minamato yenyu nevamwe vese vane mhuri dziri ikoko, nekuti vamwe vakatoendeswa kuchipatara kuti vanotestwa kuona kuti havanawo zvirwere zviri ipapo. Saka tiri kungoti hurumende yakatotangawo basa rayo, asi tiri kutiwo pamwe Mwari vachazadzisa zvishuwo zvenyu zvekuti vana variko vakaenda, kana kuti ivo semhuri vagodzoka mugotanga kufambidzana zvekare sezvamakanga muchiita vasati vaenda kunogara kunyabhira. Zvakanaka, maita basa. Tinotenda nekutenda kuti tiitaurawo nemi pano paSly Media TV. Mazvita muve nezuva rakanaka. Mwari apindure minamato yenyu. Tinotenda. Tinotenda muwane zuva rakanaka. Maita henyu. Ava nditete vandanga ndichitaura navo vanove hanzvadzi yatinashe mhere, anove murume waDuduzile watakaita naye interview panapa achitaura kuti isusu tigere zvakanaka munyika yeKenani iri kunyabhira, panove pafamu rinonzi Lily Farm rinotungamirwa naMazuva Ishmael, rine chitendero chisingatenderi kuti vana vaende kuzvikoro, vana vese vasaenda kumaclinics kana kuti kuhospital, rinoti madzimai haatenderwe kunosunungukira vana kuchipatara, rinoti kana munhu achinge avigwa achinge afa haagoni kupedza mazuva 2 ari mumba, kana kuti vakamuchengeta haatenderwe kuswera zuva rimwe chete, akafa ari makuseni anovigwa zuva rimwe chete iroro.
uye vasina kupa kodzero yehama dzavo kuti dzive dzizoita pay last respect kana kuwana mukana wekuti vacheme hama dzavo. Ndo zvimwe zviri kutsutsumwa kuti vana vari ikoko havana mabirth certificate zvekare, havana zvitupa. Vana vari ikoko, mhuri dziri imomo hadzitenderwi kubvisirana pfuma uye hamutenderwi kubuda ikoko, zvikuru sei vana nemadzimai. Asi tinonzwisa kuti vana madzibaba vari ikoko vanobuda vachidzoka, vachibuda vachidzoka. Nekudaro ndo zvimwe zviri kutsutsumwa nevanhu vane hama dziri ikoko vasisatenderwe kuti vafambidzane nadzo. Uye hama dziri kunzoko, kana muine vamwe venyu vakaenda kuLily Farm kuKenani kunyabhira, muchida kutaura nesu muchitiudzawo zvamunofunga nemamiriro akaita chinamato chamadzibaba Ishmael nevanhu vanovatevera, sunungukai kutirovera runhare panhamba dziri paskirini ipapapa. Tinoda kunzwa mativi ese, hapana watiri kushora, hapana saidi ratiri kutora, asi zvakangonaka kuti tinzwe pfungwa dzenyu kuti munoti kudii nemamiriro ekunze panguva ino. Zita ndinonzi Silvester tapfuma nei, ndakamirirawo Elizabeth Nyaguyo ari pakamera. Ndinoti ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa, musakangamwa kushare maprograms ese atiri kukuunzirai ane chekuita nenews dzese dzatiri kubata pano paSly Media kumativi mana enyika. Tinotenda. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, ghetto youth, Kuchinja life, yeah, ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.